Mukoma tiri kuona pane wreckage iri kuratidza kuti pana pakaita a fatal accident pane kombi, pane ngoro, imwe mota iri kumhiri kweroad uko uye engine yakatorasika iri uko. Mune umbo hwekuti zvakafamba sei here? Tingataura zvedu shoma kuti inyaya yekuti zvakonzerwa nokuti mumwe one pakati pavo anenge atadza hake kudi kunge achidhiraivha zvakanaka, zvinova ndizvo zvazokonzeresa tsaona iyoyi. So kuona kwataita observation yataitawo yekungoonawo tisina watabvunza, ndofunga mota iri uko mukatarisa munotori nedoro rarimo kureva kuti zvimwe zvacho zvinongoratidza kuti zvinongona zvakonzerwa nechi newawa, and iri kuratidza kuti yaitikira tsaona mulende kuno kuratidza kuti ndokwa kuchibva bhazi kureva kuti ndo kwauyewo mota ipi iyo, saka zvimwe zvinogona kuti zvakonzerwa nedoro inoratidza sehedhona. Ihedhona. Tingati pane abuda here mumota? Mumota vanhu vese vabuda, asi tisingazozivi kuchipatara kwavaita. Hapana afira paspoti sekubvawo muviri. Tingaavoida sei maaccidents mumugwagwa? Kuavoidika kwemaaccidents ngatiti vanhu ngavasadhiraivha under influence of alcohol, ndochokutanga. Chechi2 vanhu ngavaexercise caution, especially this area muri kuona kuti pacave tofanira kunge tichiziva before making any other decision. Tiri kudhiraivha tofanira kuziva kuti pandiri kuda kuita izvi pari right here kana kuti pakadii, nokuti ndo zvimwe zvacho, nokuti tsaona inokonzereswa nemahuman errors atinongoita. Ndikaita a slight mistake ndinogona kukonzeresa death yevanhu vakawanda. Apa tingati zvakonzera kuti mwanga achiovateka here kana kuti wengoro ndiye avhiringidza vamwe? Panapa tikuona pane chingoro ichi ndechemota yandizvo. Alright, tingati chii changa chiitika ipapapo? Tingati mwanga achiovateka here kana kuti? Kuovateka pane vanga vachitaurawo havasi kutaura nyaya yekuovateka, inyaya yekuti munhu atoencroacha lane risiri rake oncoming achiuya kune bhazi, ndo zvatingati zvakonzeresa zvamanzwa. Alright, apa tiri panzvimbo ino inonzi chii? Pamatangira farm. Alright, ndipo paitika chii. Apa ndandiri kutaura mukomana indonzi Hilary kuuya. Thank you so much mukoma Hilary kuuya. Tinzwe kuna mukoma. Haina nguva ndachekutaura mukoma. Hamuna chekutaura? Taurwa nevakuru ava. Aiwa, zvakatokwana zvakatoda. Upenyu huri kurasika kamunzira umu nekuda kwe-carelessness. Zvinonetsa because pavanhu vanonwa doro vachida kuzodhiraivha mota, chero kana wakavatudza kuti akomana siyana nedoro, vanhu vava vatoteereri. Asi kana vamugwagwa mafambiro anoziva kuzoita manje ndo anenge asina kunaka, ende vari kukonzeresa kufa kwevanhu vakawandisa, ende vamwe vanhu vari kutopinda mumhosva vasina kana zvakafanana nezvo zvaitika apa izvi. Driver anenge akutopinda pamahwanda, tobva ipapo vanhu vakuvara mubhazi vakuvara but vasina kana mhosva nekuda kwemunhu akazvidhakira zvake nekuda kwedoro. Ofuchi vanhu vanonwa doro havateereri kana wekunzi usanwe doro uchidhiraivha mota. Hatizivi kuti ipapo pangaitwa sei. Tiri kurasikirwa neupenyu, vamwe vanenge vari mabreadwinners, vamwe vachiri vana vadiki havasati vaona upenyu saizvozvi izvi sekutaurwa muri kuita kuti vane vasina mhosva, vamwe kana paine vanenge vazoshaya ipapapa zvakutosiya nherera. Hamene kuti mamwe mashoko amungawedzera takanangana nenyaya yekuti tikoshese vanhu vatakataura patei tichifamba. Vanhu vatinge takatakura patinenge tichifamba, chokwadi senge inini ndakazvimirira panapa ndiri mutyayiriwe, ndotyayiriwa motikari dzakafanana nedzo dzidzi. Mukomana iyeyu ane motikari iyo yadonha panapa dai ndinotori nainozuro kumbara achilota mota, zvokuti pandazvinzwa ndabatikana ndabva kuharare makusenseni chiuya kuzoona kuti amwana shuwa here mumwe wangu, zvinondibata zvinondirwadza zvisakanyanyisa kuti wani iye munhu asinganwi doro pateye zvino zvaamatambudziko nekuda kwemumwe munhu wekuti anenge azvinwira doro rake otanga kudhiraivha zvisiri izvo, kudhiraivha nyemba uchiuya kuoneka zvinizvo zvinorwadza. Ipapo hatizivi kuti panganyatsoitwa sei, hatizivi kuti panganyatsoitwa sei chaizvo because ainimvanga hangu ndikubatikana kana kutsanangura chako chakonsana manzwana andataura kuti handaakurwadziwa zvakanyanyisa. Iyi friend yangu ndaive ndinayo nezuro kumapast 4 kumbari
echoloda mota ndoti atsano makuenda anonzani muri kuziva zita rake anonzi Sox. Sa nhau yatiinayo zvinezvi panyaya yeaccident iyo iri kunza mupenyu here Sox? Mupenyu asi achikuka gumbo katatu toshandanzo apa ari kuchipatara chekubhindura kana kuti kuglendo andiswa kuglendo kubhindura hesha ndiri kuona kubatikana kwenyu nekuda kwa Sox. Tinongotarisira kuti pamwe anokwanisa kurikavhawo painjari yaita yasangana nayo, asi hapana here mamwe kutaurwa kunzi vamwe vanhu vanga vari mumwe vabuda vese here kana kuti pane aiwa ndanzwanzwa vanoisa vanga vari mumoto mabuda vese iye nepasenja wanyanga iri kumbiri ndo vandanzwanzwa kuvara, asi vamwe vese vari kunzi vabudo but vangoita mavanga asi vese vatakurwa vaendeswa kuhospital. Alright, maita basa mukoma. Zita ndiani? Ndonzi Bottle Chinya. Bottle. Vanhu vanoblema kai munofamba nemotikari nemakombi vanoti imimi ndime hanzi nyanya kunyanya kana muchifamba mumugwagwa, munoti kudii nemashoko akadaro? Mashoko aya emukoma inini handimbofanda kamasapota uye zvindakamatsigira kutaura chokwadi zvazvinongoita mukoma ndatingodai so pamba panogona kuzvarwa vana 10. Pavana 10 vanozvarwa pamba hamufanani neunhu nezviito, hapashayike nhubu mbiri kana imwe chete handiti, but pakaita nhubu mbiri pavana 10 vanhu tovatatotora advantage izvozvo kungoti vakazodai so ava vanobva vazodai so kutoriwo nevamwe vanhu vatoriwo right, varitori right zvisingatomboita vanodhireka mota idzi variko varitori right icho kutoti unotoona zoona kuti munhu zvishuwa anozvininipisa anozvityora anoita se, asi kune vamwe nhubu zvishuwa dzisingaiti like mutaunu unoona vapano vemakombi vemahaisa vemakombi teke chingo dziri mukuru zvimwe chiti vapano vemakombi unoza kuti kurova area iyi ada kupfekenyedza nepango panhu pasingatomboita pasingakwani aunti masuicide vanhu vavo ndo vamwe vanhu vekuti vanobva vaziita zvichingonzi tiri musemukategori but zvinenge zvisizvo, kunotoriwo nevanhu vakanaka vatori right vanotonyatsokunzwisisa kuti no apapa izvi zvinhu zvazviite ende kutoti cherevheni demambo nanguya yekuti fuel iri kunetsa chaiyo maservice station mune mumwe munhu asingakwanisi kana kutedza queue ada usikungoya kumberi just the same nevakomana iva vapani hatiri kutaura nezvavo kune vamwe vanhu vekuti vanotiipisa but kuno vamwe vanhu vavari tinotenda nehurukuro yamatipa nedzidziso yamapa maita henyu mukoma tinotenda. Vateereri ndo tsaona yaitika panapa tiri kutaura nevatasangana navo vakamira panapa, zviri kuratidza kuti impact yanga yakanyanya mukatarisa, inoratidza kuti yaita head on. Mota iyi yanga ichienda kumukumbura dande dotito kuchipfuura nemubhindura, tiri 10 km before bhindura. Zvinoratidza kuti iyi mota iyi yato right off ende iri kuratidza kuti yakarovana neimwe motikari necheku right kwa driver. Ndo zvatiri kuona panapa, tiri pedyo nepurazi ra honorable Matangira. Regai tikuratidzei kuti iye zvinezvi tiri kumhiri kwemugwagwa, tiri kumhiri kweroad. Imwe mota yaita nayo accident iri kumhiri uko, zvinoratidza kuti impact yacho yanga yakaoma. Mota iyoyi yatiri kuenda kunoona iri kumhiri uko iri kuratidza iyo kuti injini yabuda ichibva yanorasirwa uko, zvichiratidza kuti papa nespeed chaiyo yanga ichifamba. It's either nemotikari iyoyi injini yabuda injini yabuda izvo ndo injini iruko iyo, that's the engine. Zviratidza kuti panga pachifambwa ukaona mota yakurasa injini neradiator yachona iri panapa iyi pari pachiratidza kuti panga pachifambwa zveshuwa, injini yese iri kunokuizvi negearbox rayo zvabuda mumota. Zvaitika izvi 10 km before Bhindura paSimon apo. Ndiyo accident yacho yatata tikupei naurwa muchidimbu. Panoratidza kuti panapa ukatarisa nepasteering apa kana munhu achinge abuda ndimwari ipapapa.
Aiwa, ndo zvandandakakubatirai mhuri yeZimbabwe. Ndandakakubatirai mhuri yeZimbabwe indonzi Sylvester. Tapfuma naye mutori wenhau wePaSly Media TV. Muve nekuteerera kwakanaka tuchivaira mota mumugwagwa tisinganwe wawa. Maita.